chitonga zvako zani yakoni Tsvangirai chitonga Tsvangirai chitonga Tsvangirai chitonga zvako zani yakoni Tsvangirai chitonga Tsvangirai chitonga Tsvangirai chitonga zvako zani yakoni Tsvangirai chitonga Notenda. Notenda. Chisa mama chisa. Tsvangirai chete chete. 2018. Pam soroi. Muri inoremekedzwa pamsoroi pamsoroi ndokumbira kuti terere tipe remekedzo kuna baba vedu pamsoroi muri yakazvarwa negamba muri yemhare muri yehombarume muri yehurudza Muri yomudzidzisi. Muri yomutungamiri. Muri yejipwe chitedza. Muri yewakaragidza nyika rusununguko. Muri yemutungamiri wegusa ruzhinji. Muri yemunhu akadzidzisa mugabe kuti munyika munogona kugarwa vanhu vachifara. Muri yemunhu akadzidzisa tese kuti kodzero dzevashandi dziri papi munhu akadzidzisa kuti bumbiro remutemo ngarinyorwe nevanhu munhu akadzidzisa kuti tinogona kunwa tii tichiguta muinclusive government munhu akadzidzisa kuti tinogona kutenga dollar for two masim card nyika yakanaka Tsvangirai, we salute you. My Tsvangirai, we salute you. You have shown makati papa batika famba now. Nokutendai, we thank you, we salute you. Vana baba wekwa Tsvangirai, ndinokutendai, vana baba mudiki Manase, nana baba mudiki Collins. Mamuri tinokutendai. Na gogo vangu vari mumotikari vana baba. Gogo tinokutendai. We thank you. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Nezoko. Nokoshesa vatungamiriri vezetsiti vari pano. Isu tinozviziva. Patana tiri ma students. Takakokwa kunhimbe yenyika. Akatikoka kunhimbe yenyika ndi President Richard Morgan Tsvangirai. Mazuva iwayo vanga vari vatungamiriri vevashandi na Gibson Swan. Yes. Vanga vane vamwe vatungamiriri vari pano vana mai mupari wagwanyanya vana madam tokozani kupe vana comrade komichi nevatungamiriri vakawanda vaiva ku trade union vakati koka vakati vapana ndanzwa kuti muri kuita noise yemabhonzo nesupu kuma university uyai kuno nyaya yemasupu nyaya yemabhonzo haipedzi dambudziko renyika tadamdara zvava kutaura isi hatina basa nazvo toda nyaya yedu yemagrants toda maloans zvikanzi hamusati manzwisisa the ideological direction yamunofanira kutora because you can't deal with the symptoms without addressing the cause tikati cause ichii zvikanzi cause is poor governance and bad governance in Zimbabwe Matauriro ako madigiri une mangani. Zvikanzi na handina digiri rekuchikoro ndine digiri releadership. Ende digiri rarina President Tsvangirai is the degree of leadership, the degree of wisdom. The degree of humility, the degree of forgiveness. Murume ari apa ndi professor. Mukaona achingana maprofesa anomutera na professor Ncube. Magweta ane mbiri vana vabiti, ma engineer ane mbiri vana vamudzuri, kure ma doctor ane mbiri vana maikupe, kureva kuti ndo shasha yemashasha. Chibaba chenyuchi.
For the past 18 years, atina kumbodudu zapanyayo kuti mutungamiri ari kumberi. Akati handei, we don't ask why. We ask how high. Because he was a man committed. 18 years tichifamba nemotika, and this is my issue, Madam Kube, Vamuzuri. We must be able to confront this issue. Yokuti Zanu PF inotadza kunzwisisa kuti there can never be a genuine national hero without Morgan Tsvangirai. Urumaka rwa hondo. Hapana constitution yataigona kuva nayo munyika without Dr. Richard Morgan Tsvangirai. Vanazogovaiti makagara pasi pemuti hamunganyori constitution. Vakataura kuti the core of leadership, the core of governance is the document of governance, which is the constitution. Zobva vatipa constitution mukaiona, vakatanga vachiti vanhu vari pasi pemuti havanyori constitution. But yakapesira yanyorwa. Because the president was always angered in the people, with the people, for the people, from the people. Nasi tiri kuremekedza gamba. Nasi tiri kuremekedza gamba. Gamba ratiri kuremekedza ratadza kuitwa national hero nevakomana. That is part of the reason why we want to change this government. Because we want heroes to be determined by the people of Zimbabwe through stakeholders. Kwete kuita vanhu vebato. Part of what we are going to do tapinam government kutanga muna September is to make sure kuti my heroes achaitwe nebato anoitwa ne independent body renyika rinoita confer hero status. Igamba ene rozati mudhara kana muchindinzwa muri kufara nokuti mashoko amakataura taakuapitisa mani. Mashoko enyu ekupesira makataura ku youth assembly. Makati, let not the MDC be a one generation movement. Why does it mean? Vakareva kuti ngaive a movement with successive generations. Ndoseka makataura mustatement yenyu yekupesira kuti young people take the mantle. But we are not going to check out my ideas. The ideas we will bring back. The idea of a new Zimbabwe. The idea of a democratic and inclusive dispensation. The idea of a people whose working rights are being respected. The idea of democracy. The idea of freedom. The idea of the right of young people to have dignity in Zimbabwe. The idea of making sure that even our opposition in Zanu PF are respected to demonstrate and demonstrate free. For being a visionary. Mudhara vamwe havana kunzwisisa kuti mudhara anenge ane game. Pese paakati takuapoinda mavice president anga ane muono kudhara. Akaziva kuti mhou inofamba nemhuru yayo. Mufana ndoda kuudza chinhu wani. Garai makabatanidza musangano. Musaita zvemafactions. Vakuti manasa vanga varipo.
Sekuru zaipa wangu waripo. This was on the 5th of January. Muswa 6th no vashe za professor nuwe. Bakatawara nenye ya zala. Bakitawara about the direction ya wane shuwiro ya ayo. At that point, wana kusatu wani ngakarara hapo muswa nasi. Aswa iti nchaida ku India. Na inda ku India ndo zoka. Tuna kutu mbosa noruwa ndima. Zinu zikaita zwakana kanda simba. Mune masakura indongo ya pakukowa. Tuye isa chibake mkuru. Gona mdara. Joshua. Pauri abra mdara. Akusi kuchuza kwako. Upenyu nde wa mwari. But what we are going to do. Mose waka waka party ya kazara ziso ziripano zinodi chinja maitiro President Tsvangirai bakure nenyai wakati wakira the strongest opposition political party a government in waiting in Zimbabwe kana arisa munangarwa inda kati hapa katipenda hapana unafukuzana ya tombache mundo Rolamuru Jebundo Akanga gona ikoko Ozo uya kuno Tisa mama tisa Kukula Sekutaura kwa naka icha Patruku enda kuma elections Kambeni edi is very simple Isu tiruku zewa kutuwaru kutitaka chinja Wada wana kunzwisa pataka di chinja maitiro Atina kutichinja emu Takani chinja maiti. Kurewa kutiwa kano tora nechidimbo. Sedofune gare gare no kopa rino kangano wakoma. Zora sa zose mzango. Isu takani chinja maitiro. Maitiro nde apiko. Maitiro nde kutika na chiri munyika. Wakuru wanofana kujika penje ni wano tunakutokera mwasimba kutunga mili. Maitiro nda apiko wa munangakwa mune 75 tika kupaizi mwe 5 maane 80. Ati goni kuita nyika inotongwa na wakuru wakwe guru wabata genjo. Isu diripo. Dera kuti Pata kuenda kumbere atirasi Zamakati tuma Basa na makataura tino zazikisa Makati endesa ku college For 18 years Tama graduates Tose ni chaenda mbele Nonzo wa mwashitaura AMDC ija divide wa Pata zeita watunga mbili wachati Atini kumanya Gati zika metiti so Mudara uyo anga Chibatani zawa Chibatani zawa Pata isi ya Chamisa Pata isi ya Kupe Pata isi ya Mzuri Pata isi ya Moyo Pata isi ya Komi Pata isi ya Monzora Pata isi ya Nina Zagaruja Pati ndeye Vacuum leadership. Yes. Zataka ita ziri perfectly constitutional. Yes. Tapeza izozo. Takuenda ku next phase. Yeah. Which is to go back to the council. And make sure kuti tirikuita the process is not equal internal. Yes. What we are not going to allow.
is a situation ya kuti nenda donga watonga. Tinozviziva kuti kumusoro kunogona kuita musindo. Musoro ugotema. Asa zvine kuti mutumbi unenge uchirwara. Musoro ukatema vatungamira izvai kuti mombe yekuronzera kama wakaringa nzira. Musakama makatarisa mugaba muchidambura munyatsi. Zivai kana muri vatungamiri muri mabhareta musi musoro. Mukakanganisa vanhu vanokubvisa musoro osara uripo. Legacy of president. Nasa, this is Jerry Kutama campaigns, Galakuku's high program of action. The beauty is that president Wakandipa program. Yavaiti Chamisa. Our three pillars, particularly now inclusive, who form the new government, is to be inclusive as a party, inclusive as a country. That's why you must have the alliance. So that there is convergence. Tore kera kufamba ne minibus, tuenda ne omnibus. Tore kera kufamba ne kachi small vehicle, tuenda ne big train. Ine munhu wese ane seat. Ndosa kamuchina tukushanda, neva rume tukushanda nawa. Takanzi umwe nomumwe kana muchinda kunovhima chera ane kapopi kake. Pane kakanobatsira, munopanana mumwe chidya, mumwe achipuhwa sadizopanani zvina mumwe, usina vaimbwa, unoonopuhwa paunoenderana nepapo. Handizve. What the president said, and we have an agreement to make sure that Zunzuna is number. To make sure that Zunzuna is number, Takabatani Zamsangano, Toyota Zunzuna is offered as a Ghana. To make sure that Patuana election, Chakuzai program, Kanata Zoita with Tabumizwa, the national executive, the council, the programs, energy and number. So don't be disturbed, don't be confused. Yes. Musangano unofana kuwane gwara sekutaura kwa save. Yes. Musangano unofana kuwane upenyu sekutaura kwa save. Yes. Hongu, jichati siya neno kutakupina mbutu zakakura. Yes. Save, wanga ruru zukuru, waita kura matacha, makakanje, magma, nematongo. Jesa, makajisa. Nenguena, zaigara, wabuna save. Nasi izwaro kutenda kuoneka mutungamiri wedu. Ndoda kuti tore mukana uno kuti hongu panzi pari kumhanywa kuti vaende kuchikopoko. Tisa mama tisa. Tinotenda hurumende nekuita zvakanaka. Asi we are very skeptical. Yes. We are chairman's office. We are very skeptical. Nenyaya yokuti nasi save muupenyu hwavo. Havana kumbopinda mundege yenyika. Makuda kuvatakura nokuti vakuenda. Perspective. I see Kunama wanted one of Zunu because at the end of the day, Chinoda will guide what the decision negate for the family. We must understand Kutava Fan Kutanga Kuno Cheta President, when you commander, because Vava Vararanas. Vaira Bakusanuta President. No, when I had not our Kuta Tidi Crocodile tears. Terrorunga now said that it's not here, when I tell so. We will not allow Gorerino to go beat one by elections at 2013. We will not allow that. And the case is not a Tirukurongeran. Because Kugera could not have Geran, which is one. But what's a Geran? As I have a Batakuno Shika, Batakuno Gezan. Turn out that Jagaza Mumendia. Passing up more port on Ugozeda President. Passing up Kubira Ugozeda President. Passing up Kuenda Ugozeda President.
zvaida president. Amazadi wandinokutendai. We want to salute our president. And we salute him nokuvapa general salute. President Tsvangirai tinokutendai. Tovarovera maoko e clap offering. Notienga nebasa ramakaita president. Notienga nebasa ramakaita president. Notienga nebasa ramakaita marwangu rwakanaka. Marwangu rwakanaka. Makafamba mafambiro akanaka. Thank you, President. May God bless you. Vanhu veZimbabwe tinokutendai. Nokubata nemusangano wenyu nokutsigira save for 18 years. Zvazvakaoma vakachadzwa treason mukaramba munawo. Zvazvakaoma vakapinzwa muaccidents mukaramba munawo. Zvazvakaoma vainyombwa manyuzipepa mukaramba munawo. Zvazvakaoma vaipomerwa mhaka mukaramba munawo. Nesuwo tichapomerwa mhaka. Tigoitwa zvose zvakaitwa save nokuti hakuna kapwere kanotadza kupinda munzira yemudhara wake. As we are ready to the bitter end, we will make sure that we win this 2018. Igorerenyu, the only tribute we can give to the president is the tribute of a vote. Let's give Save the tribute of a vote. Vote yenyu kuna Save muna 2018. Toshandura nyika. Nyika yota mtakunanza we mufaro. Vanhu vogara zvakanaka. We can assure you nyika matipaisa atitise zanu. Zvokuti varoro vogara goro usati waita chunhu. Mangwana chaiwo chaiwo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Aiwa, aiwa, tinotenda. Tinotenda, ex-president, tinotenda.